Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Manga muchizviziva here kuti neve Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa FNB Gold Business Account. Kana muchida kutaura navo, mafone numbers ndewavo awo ari kuapia pamascreen enyu. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu, ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu but muzondipawo kalinki ndinge ndichikwanisa kuzoiteerera nekukasika because ndikuda kuti vanhu vange vachizviziva. Nyaya iyi yakaitika kudhara asi kusvika pari nhasi uno ichiri kutirwadza semhuri. Ndava munhu mukuru zvino asi pane zvinhu izvo zvakaitika zvatisingafi takatombokanganwa. Isuwo takakurira kuchiweshe, ndachinjawo kwatakakurira. Panguva iyoyo taigara tose semhuri yainge yakabatana. Hanzvadzi yangu iyo yandichadaidza kuti baba vatendai vainge vakabva mukuroora uye zvekare vainge vachishanda kuHarare vachigara nemudzimai wavo kumabvuku. Nekuda kwemabasa avaiwanzokugara ikoko kumba, vaiwanzokugara kubasa, vaizotiwo kana vawana mukana vaibva vachizouyawo kumusha. Vaikwanisa kuzouya after kana 2 months kana kupera kwemwedzi kana kuti pazororo. Mukadzi wavo mai Tendai dzimwe nguva vaitombogara nesu nekuti vaipota vachisiwa nehanzvadzi yangu tichimbogara navo kumusha. Vainge vaine vana vavo vaviri, Tendai naTariro. Pakutanga zvinhu zvaita sekunge zvainge zvichifamba zvakanaka. Murara wedu amai Tendai vainge vari mukadzi ainge akadzikama kwazvo, kunyangwe zvinhu pazvaimbooma vaitoshingirira. Vaibatsirawo nepavainge vachigona napo kuti upenyu hunge huchiita senani. Mabasa epamba kumunda vainge vasingambotumwi uye zvekare vainge vachida vana vavo nehanzvadzi yangu chaizvo. Tendai aivawo mwana ainge akanyarara, aifarira zvechikoro. Ukuwo Tariro ainge ari musikana ainge achingogara achingozvifarira nguva dzose. Dai munhu aizokuudza kuti nerimwe ramazuva mhuri iyi yainge ichazoparara nenzira yakadaro, ungadai wakati hazvimbofi zvakaitika. Asi zvinhu zvakatanga kuchinja pashoma nepashoma. Amai Tendai vakange vava kunyunyuta kuti murume wavo vakange asingachavadi sepakutanga. Vaifona dzimwe nguva asi baba vatendai vainge vasingapinduri. Dzimwe nguva vaivavimbisa kuuya kudzoka kumba asi vasingauyi. Amai Tendai vakazongotiudza kuti pamwe basa ndiro rainge rakawanda. Zvino makange mava mugore ra2005. Nerimwe zuva vakati vainge vachida kuenda kuHarare kunoona murume wavo. Hapana akafunga kuti rwendo urwu rwaizova rwekuzopedzisira rwavaizoita vari vapenyu. Pavakasvikako kumabvuku zvinonzi vakasangana nomumwe muvakidzani. Muvakidzani uyu akazovabvunza kuti vaive vasina kuona here murume wavo. Iye muvakidzani akabva atanga kuvaudza kuti vainge vasingazvizivi here kuti murume wavo ainge ava kugara neumwe mukadzi. Akatovaudza dzimwe nzvimbo idzo dzavaionekwa vari pamwe chete. Saka amai Tendai havana kuzvitenda, asi munhu uya akaramba achivatsanangurira zvekuti pakupedzisira zvinonzi vakazotanga kuchema. Hapana kanyatsokuziva zvakaitika musi iwoyo kuHarare. Hatizivi kana vakasangana nababa Tendai kana kuti kwete. Chatinoziva ndechekuti vakabva vachizokwira bhazi rekudzoka kumusha. Vainge vari munhu ainge akatosiyana neuyo ainge akaenda kuHarare mangwanani acho. Pavakasvika kumba manheru vakange vatori nemisheni yavo yavainge vainayo. Vakataimira kusvika tose tarara. Vakazoti varara ndipo apo pavakabva vachizopinda murumu umo mainge makarara vana vavo nevamwe vana zvekare. Mangwanani akatevera amai vakamuka mangwanani vakabva vachizoenda kumunda kunosakura. Isuwo vamwe tainge takadhakwa nekuneta because the previous day tainge takaswera tichisakura. Takange tisati tambomuka kwenguva yakareba ndipo patakazonzwa zvichinzi vana vainge vawanikwa vari musango vakazvisungirira
pamwe chete namai vacho. Patakanzwa nhau iyi tose takamhanya mukomanashi, ndipo apo patakabva tachizonoona muroora ainge azvisunga netambo, azvisungirira mumuti, uye zvekare ainge azvisungirirawo nevana vake. Vose vakakomita suicide nezuva rimwe chete. Mapurisa akazoti achinoferefeta iwo akati vana havana kuzourayirwa musango, asi vana akavaurayira mumba. Zvaakaita ndezvekudai, akatora dombo rainge rakakura paakavhurirwa nevana achiti ainge adzoka achida kurara navo, akataimira vana pavainge varara ndokubva avaputsa misoro yavo vose vari vaviri, vakangofira zvavo kuhope. Aita saizvozvo ndokubva avabereka akaenda navo kusango akanovasungirira mumuti. Apedza kuita saizvozvo ndokubva achizozvisungirirawo mumuti. Mumba macho mukoma makange musingatarisiki, mainge makazara ropa everywhere ende zvainge zvichipisa tsitsi. Mukomanashi mushure mekunge vamwewo vemakuhwa vafonera hanzvadzi yangu kuHarare kunze kwekuti vange vachimuudza nenzira yakanaka kuti ndo situation chimiro chainge chavako kumba, havana kuda kuita saizvozvo. Vakangofonera munhu vachitomuudza kuti kuno kushamwari mhuri yako yose yapera kufa, mukadzi wako anga ava kuzviziva kuti ndo zvauri kuita, akadzoka kuno akauraya vana naiyewo azviuraya. Saka hanzvadzi yangu mushure mekunge audzwa kuti mhuri yake yainge yaparara, vose vari vatatu vainge vafa, chaakangogona kuita ndechekuti zvinonzi akatoenda patakshop ndokubva achizonotenga mushonga wemakonzo. Patakshop pacho paakatenga mushonga wemakonzo, takatosvikapo musikana ainge achitengesamo mutakshop anoti iye ndakatombosuspecta but handina kuda kunyanya kuzviisa musoro nekuti hanzi akatenga mushonga wemakonzo akange aine $100 iyo yaakashandisa kutenga nayo mushonga iwoyo wemakonzo. Then akabva abvunzwa nemusikana webasa kuti mari iyi yakakurisa, hamuna here imwe mari? Akati kwete, handina, kana usina change hapana chakaipa, ndichazouya ndotora because handisi kumhanya apa. Panguva yacho iyoyo mari dzainge dzakaita $100 imari yainge ichiri kutyisa, yakange isingabatiki zvekudaro semazuva ano. Saka akati atenga mushonga wake wemakonzo akangosiya change yake, then ndokubva aenda akabva achizononwa mushonga uya wemakonzo. Hanzi pachivanhu taifanira kuti dai takazoenda tikanopiwa mari yacho tobva tachizomuviga nemari yake. Saka hazvina kumboitwa saizvozvo. Mutumbi wake wainge watotorwa nemapurisa, vakamuendesa kumochwari, akambogaramo mumochwari, akazounzwa kumusha, tikazoenda tikazonomuvigirawo kugomo nekuti vakuru vakati munhu anenge afa achizviuraya hazviite kuti ange achizovigirwa muvamwe nekuti zvinozokonzeresa mhepo isina kunaka kuti irambe ichizongotenderera iri mudzinza. Mushure mekunge mhuri yose yavigwa mukoma, ndipo apo pakatanga kuzoonekwa zvipoko. Takazosvika pakuzoparadza rumu iyoyo tikaiputsa nekuti ndimo mainge mava kuonekwa zvipoko. Mushure mekunge taviga vana takange tato cleana rumu iyoyo but yakange isati yava kushandisiwa. Painge pasati pava netarisiro yekuti yainge ichazoshandisiwa, ndipo apo patakatanga kunzwa vamwe vavakidzani vaya vamwe vanenge vachifamba neusiku vachienda oro vachibva kudoro vainge votaura mashoko ekuti vaiti kana vodarika nepamba pedu hanzi vaiona mwenje unenge uchibvira murumu imomo, kana kuti pamusoro pemarata vaigona kuona pakaiswa rambe kana kuti kendo rinenge riri pamusoro. Izvi zvaingoonekwa usiku chete. Saka takazosvikawo pakuidhiritsa imba iyoyo. Zvino chava kuitika pari zvino mumhuri mukoma mukufamba tinenge tichingoudzwa kuti
takasungirwa chiraramo chedu nababa vatendai, nekuti ivo vari kuti makandiviga sekunge mainge muchiviga imbwa, mungadai makandiradzikawo padhuze nehama dzangu. But vakuru vakati kana munhu akazviuraya haatendedzwi kuvigwa muvamwe. Semunhu anofarira zvirongwa zvenyu, ndangoti ndinge ndichingouyawo neFamily Secret iyi yemudzinza rekwedu, munge muchindibatsirawo uye zvekare nevanhu mucomment section vange vachindibatsirawo nemazano amunenge mandipawo pandinozotaurawo nevedzinza rangu. Ndobva ndachizovaudzawo kuti ndo zvandakaudzwawo, zvandakanzwa vanhu vachitaura. Zvaizvezvi mukomana Shimudzinza ndingangoti tava vanhu vasina mweya wekubatana, uye zvekare kana zvichitaurwa zvinonzi ndo zvinoitika mumadzinza ekuti munenge muine mweya wengozi unenge urimo. When you post muzongondizivisa. Pane vamwe vemudzinza avo vakati tongoenda kwacho kwatakamuviga, hanzi tine zvatinoenda kunotora ivhu repaguva rake, totorawo zvimwewo zvatinotora tobva tichizozviunza mumusha tiine n'anga, tomusuma kuti shamwari takubvisa kusango kwawanga uri kuti unge uchizouya kuzozorora uri mumusha sekuchema kwako nevamwe. Iye anoti makaviga mhuri yangu mumusha, asi inini mukandirasa kunze kwemusha, nekuti takaviga muroora nevana mumusha, asi brother yangu yakanzi hazviite kuti tinge tichimuvigira mumusha. Handizivewo kuti sei vanhu vakuru vakasarudza kuita izvozvo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Very strange, zviri strange, ngatitaurei navo mucomment section. Asi sei muroora akazovigirwa mumusha naiyewo akakomita suicide? Handiti vana ndivo vasina kutokomita suicide. But let us try to speak with our DM system comment section. Hanzi ndikutodawo mazano kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muzopostawo nyaya yangu makavigawo ID yangu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri kunyora nyaya iyi nekuti pane zvimwe zvinhu zvandakakurawo ndichiona mumba medu zvandisati ndakamboudzawo mutorwa. I need advice after mazonzwawo nyaya yangu. Handiti munhu wose, ndikangoti munhu wose ari kurarama pari zvino kune zvakavanzika zvinoitika zvekumhuri kwake. Kweduwo kune zvakawanda zvakavanzika zvisingataurwi pachena. Baba vangu pavainge vachiri vapenyu vainge vari munhu ainge achityiwa nemunhu wose, kwete nekuti vainge vakapfuma kana kuti vainge vachiita zvepolitics, no, asi nekuti vanhu vazhinji vainge vachitovatya. Baba vangu vainge vari murimi, vaiva nemombe, vaiva nemunda wakakura kwazvo, uye vaiva munhu aigara achiita zvakanaka pane zvose zvaaibata. Asi paiva nezvinhu, pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachiita zvaikonzeresa kuti vainge vachizotyiwa nevanhu. Saka vaiwanzo kuti pakati peusiku dzimwe nguva vanhu vaingonzwa zizi richirira pedyo nepamba pedu. Chaisanyanya kushamisa ndechekuti zizi iroro raiita serisingatyi vanhu. Dzimwe nguva raitogarira padenga pemba kana pamuonde wainge uri pedyo nechivanze, ende vanhu vaitozviziva kuti zizi iroro rakange riri zizi rababa vangu, rainge risiri zizi remusango. Iniwo ndainge ndichiriwo mwana panguva yacho iyoyo, ndaitonzwa nyaya idzi dzichitaurwa nezvadzo, asi kana ari mubereki wako dzimwe nguva unozoita uchiignore nekuti unenge usingadi kubhilivha mashoko evanhu kuti zviri kutaurwa ndezvechokwadi. Unenge uchingoti vanhu vanenge vachirevera baba vako nhema. Paya panonzi mwana wemuroi haambofi akabvuma kuti mubereki wake anenge achiroya, ndisu vamwe vainge vachitotaurwa kuti isu tainge tisingatombobhilivhi kuti vana baba vedu vainge vari varoyi. Saka nerimwe zuva
ndakazonzwa zvinhu zvakandisiya ndichitya. Ndainge ndatokurawo panguva iyoyo zvekuma 14-15 years, handifi ndakazvikanganwa. Saka ndakamuka ndichinzwa nyota. Ndaiwanzo kuti kana amai vasipo ndaibva ndarara nababa vangu. Saka pamba pedu tainge tisina dzimba dzakawanda, taingovawo vanhu vaingozvitamburira zvavo, because baba kunyange vainge vari murimi mukuru, asi chavaiita nemari yavo waisambokwanisa kunzwisisa kuti mari dzavo dzaienda kupi. Saka ndakati ndava kunwa mvura, ndopandakabva ndachizoona kuti dhomu rainge risina kuvharwa zvakanaka. Ndakabva ndachizoona baba vangu vainge vakagara panze vari vega. Ndakabva ndaramba ndakamira, ndikabva ndachizotarisa mumuti, ndikabva ndaona kuti zizi riya rainge riri mumuti. Baba vangu vainge vachitotaura naro zizi iri. Handina kunzwa zvose zvavainge vachitaura, asi ndakanzwa baba vangu vachibvunzana mibvunzo yakasiyana siyana nezizi iroro. Vaitomboti vakataura vobva vambomirira sekunge pane munhu aifanira kuti ange achizovapindura. Ndakamhanya hangu ndichidzokera mumba. Mangwana acho handina kana kumbobvunza baba. Kubva zuva iroro ndakatanga kuona zvinhu zvakasiyana. Dzimwe nguva baba vangu vaigona kuziva zvinhu zvisati zvaitika, vanhu vanenge vasati vafa, munhu asati atomborwara. Ngotonzwa baba vangu vachiti Ningi achazofa kana muna August. Dzimwe nguva vaikwanisa kungotaura kuti Ningi ane pamuviri but nhumbu yake haisi kuzozvarwa. Then after kana zvimakore wozotoona kuti mukadzi uya ainge achinzi nababa vangu achazoita pamuviri, atova nepamuviri asi nhumbu yacho yobva yachizotadza kuzvarwa, atoita miscarriage. Vaigona kuti pane munhu ari kuuya kumba kwedu sehama dzavo. Vaitotaura munhu asati atombosimuka kuti pane munhu ari kuuya pano, munhu iyeye obva auya. Hama dzababa vangu dzainge dzichivatya zvekuti vanhu vaiti vakabuda muvillage vakaenda kunotsvaka basa kumaguta, vakange vasingadi kana kutaura kwavainge vachishanda. Vaigona kuti mombe yemunhu ikanzi yarasika, vamwe vaitouya kuna baba vangu vachizobvunza kuti mombe yangu ndinoiwana here, vobva vatoti mombe yako uchanoiwana kwakati, zvobva zvatobuda zvakadaro. Makange muri muna 2007 ndipo makaitika nyaya yandisingakanganwe. Mumusha medu muvillage maiva neumwe mukomana ainzi Tawanda. Tawanda uyu ainge ari very intelligent, saka aibvawo kumhuri yainge iri yevarombo chaizvo. Baba vake vainge vakafa iye achiri mwana mudiki. Amai vake vaingoitawo zvezvimabhindauko vachingozamawo kuriritira mhuri yavo. Saka mukomana uyu aizivikanwa nekuda chikoro, ende ainge achitomboenda kuchikoro asina kana bhutsu, achidzingirwa school fees, but ainge asinganeti kuramba achidzokera kuchikoro. Taiti isu vamwe tichitamba zvedu, iye waitongomuwana akagara pasi pemuti achiverenga mabhuku ake kunyange tiri kumombe. Muna 2007 akabva apasa A-level yake zvakashamisa vanhu. Musha wose wakafara, kunyange vanhu vainge vasina ukama navo vakafara, nekuti munhu wose aiona kuti mwana uyu ainge aine talent. Mushure memwedzi mishoma, vakuru veimwe chechi vakabva vachizopindira panyaya iyi. Vainge vakamuwanira sponsorship yekuti ange achienda kunodzidzira zvemedicine obva achizova doctor. Ndinoyeuka zuva iro baba vangu pavakanzwawo shoko iri, vanhu vainge vachitofara, ende amai vake ndinorangarira chiso chavo vachitochemawo nemufaro. Vainge vachiti Mwari wavo ainge avarangarira. Munhu ainge asingafadzwi nazvo vainge vari baba vangu. Manheru acho ndakazonzwa ivo baba vainge vava kuita sekunge vainge votaura nevanhu vakafa vachiridza tsamwa. Vakabva vachizoti zvandakanyatsokunzwa, mwana iyeye kana akaita doctor, vanhu vachazotanga kutivhairira vanhu ava, vachibvira amai vemukomana iyeye vakati kana mwana wavo azova doctor vachativhairira ende tichange
tichange tichizova sevanhu vanenge vasina kana basa. Saka vachitaura nevanhu vavo vainge vachiita sekunge vakafa vakazopedzisira vava kutoseka vachipota vachiteerera izvo zvavainge vachiudzwa nemweya yevanhu vacho vainge vakafa yavainzwa vari voga, nekuti vaita sekunge vainge vapiwa zano rekuti vangazokanganisa sei zvidzidzo zvake. Nerimwe zuva zvekare ndakanzwa zizi riya rakange riri pedyo nepahwindo yemurumu mandainge ndichipota ndichirara nababa. Saka vakabva vachizomuka ndokubva vaenda pahwindo paya vakabva vatanga kuseka vachitaura zita raTawanda vachiridanidzira vonoka pahwindo. Irowo zizi racho raitopota richigogodzera. Rainge zvichityisa kane mukoma nekuti baba vangu vaibva vachizotanga kuseka. Saka akazotanga kupenga achiita zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Kumusha vanhu vanozongogumisidzira vava kuti akapengeswa nekuda kwemabhuku. Dzimwe nguva aikwanisa kungofamba muvhileji rose achimhanyisa vanhu kutevera vanhu kana kutaura nevanhu vanenge vasingaonekwi vachingoonekwa naiye chete. Vakaedza kufamba naye kunana Harare kunana Bindura vachienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Akange ari munhu ainge akapasa chikoro chake zvakanaka akatadza kuenderera mberi nezvidzidzo zvake. Sponsorship yacho yakazongopererawo mumhepo. Vakuru vekuchechi vakaedzawo kubatsira asi painge pasisina zvavaigona kuita. Munhu anopenga angaendeswa kuyunivhesiti here? Akange ava kungogarawo mumaruzevha achingodzinganisa vanhu. Dzimwe nguva aitobvisa hembe dzake achifamba kurova vanhu nematombo. Vanhu vakatanga kumutya, vainge vava kumuti chigara musango nekuti aitombopota achitombogara musango. Chinhu chinongorwadza ndechekuti amai vake vakange vari munhu aizivikanwa nevanhu vose kuti akatambudzika sei mukadzi iyeye. Ndaitovaona vachitochema vaingoti, Mwari makandiranga neshamu yakaomarara, dai makaita kuti ini ndige ndichizonzi ndava kupenga, wanguwo mwana ange achizoenderera mberi nezvidzidzo zvake. Saka makore akati afamba, Tawanda uyu akamboita sekunge pfungwa dzake dzainge dzadzokedzana zvishoma, asi haana kuzombodzokera pamwero waainge aimbova nawo. Pakazosvikawo nguva nekuti vezera rake vainge vatororawo, vamwe vatova maticha manesi, vamwe vatova nemamwe mabasa. Iye ainge ava kungogarira zvibhodhoro, akange ava kunwa doro zvakanyanyisa. Ndipo pakazoparara upenyu hwake zvachose. Aiva munhu aigona kungomuka makuseni achinwa kusvika manheru. Aingowanikwa dzimwe nguva akarara musango kutotengesa hembe chaidzo dzimwe dzaanenge atengerwa nevanhu kuti ange achiwana mari yedoro. Saka ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi inondirwadza chaizvo. Baba vangu vakazofawo makore akatevera, vakaenda vakavigwa nezvivi zvavo zvavainge vainazvo. Handina wandakambobvunza nezvezizi ravo ravaitaura naro, asi zizi ravo iroro ndinori yeuka. Handizivi kuti hama dzake zvinoita here kuti ndige ndichizotaura nadzo iye Tawanda, kana kuti tinozoripiswa, kana kuti nyaya dzacho dzinozongosara dzava mumaoko angu. Munoziva kuti veukama vanogona kuzongokupandukira vobva vati iwe wainge uchiita zvekuroya nababa vako. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi baba vavo vaiva nezizi ravo iro ravaipota vachitaura naro. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Rikidzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndaimbovawo makanika muri sei zvenyu mukoma, pane chiitiko chakaitika. Ndaendawo
pamba pevamwe minista vandisingakwanisi kutaura nezita ravo, saka kana muposta muzongondiudzawo ndinge ndichizoteverera macomments evamwe. Ndiri murume ndine makore 43 years ekuberekwa. Nyaya yandiri kuda kutaura yakaitika makange muri mugore ra2012 uye kusvika pari nhasi handisati ndambokanganwa zvandakaona. Panguva iyoyo ndaishanda samakanika kuHarare. Ndaizivikanwa, ndaiwanzokubata macustomers vanenge vari vanhu vanenge vaine mari. Ndaigona kukanika motikari chaidzo, ndaispecializa nemaRange Rover, ndidzo dzainge dziri motikari dzangu, dziya motikari dzinenge dzingori magetsi oga oga. Ndakange ndiine workshop asi ndaiwanzokufamba ndichinonogadzirira vanhu, especially vanhu vemari dzavo vanenge vachida kugadzirirwa motikari dzavo mudzimba dzavo. Rimwe zuva ndakafonirwa neumwewo murume ainge akapfumawo but ainge achigara pamba pevamwe minista. Akange atori muCIO, akandiudza kuti Land Cruiser yake yainge ichida kugadzirwa. Akabva andidaidza kuBorodale, ndikabva ndaenda. Pandakasvikapo pamba apa handina kunyanya kushamiswa neupfumi hwake because zvinhu zvandainge ndakatojairira kuti maclients angu vanhu vanenge vaine mari yakawanda. Imba yacho yainge yakakura ende yakange iri zimansion. Saka murume uyu akabva andiratidza motikari ndokubva andiudza kuti iye ainge aine chibasa chimwe chaainge achida kuti ange achizomboita. Chaakangotaura ndechekuti akanditi kana ukaona mari usazonhonga mari. Handiti wagara unozviziva? Ndikati hongu, nekuti mune dzimwe dzimba idzo dzandainge ndichipinda paiva nezvimwewo zvandaisangana nazvo zvainge zvichitokatyamadza nekutotyisa. Saka ndakati ndiri busy zvangu ndichitokanika motikari iyoyo. Saka ndipo pandakabva ndachizotanga kunzwa sekunge pakange paine chinhu chainge chichifamba kumashure kwangu. Handina kuda kumbozvipa hanya, ndakangoti zvimwe kuda dzainge dziri imbwa because painge paine tupopi twainge turipo tuya tumbwa tudiki diki. Ndakangoti zvimwe kuda nditwo twainge tuchifamba. Asi pandakazosimudza musoro wangu ndakabva ndachizoona kuti kuseri kwemamwe mabox ainge ari mugaraji makange muine chisikwa chandainge ndisati ndakamboona muupenyu hwangu hwose. Pakutanga ndakafungidzira kuti yainge ingoriwo nyoka zvayo, asi payakazobuda zvishoma ichibuditsa musoro wayo ndakaona chinhu chandakange ndisina kumbogara ndakaona before, chisingadheerereki. Muviri waiva nyoka asi musoro wayo wainge uri musoro wemwana mudiki. Ndakangomira ndakaitarisa, ndaitofunga kuti pamwe maziso angu ainge achindinyengera, asi chisikwa ichocho chakaramba chakanditarisa. Handikwanisi kutsanangura zvakakwana zvandakaona because it is something chekuti chainge chisinganzwisisiki. Saka chakaramba chakanditarisa. Nyoka iyoyo yakange ichitonanzvira sekunanzvira kunoita nyoka. Ndakatodonedza wrench yandainge ndakabata ndikakuvara. Ronda iroro kusvika pari nhasi harisati rapora. Ndakatomboudzawo imwe n'anga iyo yakati kwandiri, kana ukaona zvingava zviri zveusiku zvaunenge waona, kazhinji zvinoitika ndezvekuti kana ukakuvara hauzombofi wakapora. Ndakatombobetserwawo nen'anga dzakasiyana siyana, asi dzose dzakandiudza kuti kana wakatoona chinhu chinotyisa zviri zvinhu zveusiku hauzombofi wakapora. Ndanga ndiine umwe mushonga wandainge ndichishandisa wakazopera zvawo. Saka kuzvipatara ndakatobatwa kensa yepagumbo, asi kensa iyi yakabva pandakadonedza wrench ndikazvikuvadza pagumbo. Chakandishamisa ndichizoona ndatova neronda. Ndainge ndakapfeka safety shoe ende pandakazvikuvadza handina kana kumbonzwa any pain, asi ndakazongoona ndatokuvara. Mushure mekunge ndaona chiitiko chakandikatyamadza kudaro, ndakabva ndachizoudza murungu wangu uya muCIO ainge andipa basa kuti shefu, ndizvo zvandasangana nazvo, pane chikara chandaona. Iye akabva ati kwandiri, pane zvinhu zvausingafaniri kubvunza kana waona, gadzira motikari yako ubva waenda kumba kana ndazokubhadhara. Saka akazoti kwandiri,
izvi zvinhu zvinoshandiswa nevakuru zvekuwinisa maelection izvi siyana nazvo kana uchida kurarama. Ndakazogadzira zvangu motikari mukoma, handina kuipedza zvezuva iroro. Ndakati pano pakadai handingazombonzi ndagadzira motikari iyi nepakati peusiku, nekuti unokwanisa kana kuzongodyiwa nezvinhu zvisingaonekwi. Ndikabva ndachizodzoka mangwana acho makuseni kwakachena, ndakatomirira kusvika zuva rabuda kwava kubva ndachizoenda. Ndaingoshanda asi ndakange ndichitya kuti ndaigona kana kuzoparadzwa nacho chipuka ichocho. Kana zvirizvo zvinovawinisa maelection kubva hamumbofi makavadya kana dzava nguva dzekuvhotewa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakasangana nechimwe chipuka chakandityisa kwazvo. Vadiwa vateereri, ndo messages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.